singizigonyera pamwe chaitemura kana choseva ndeipi kutsumo iri kuenderana naGilbert Nyamanhindi mushure mekutrenda for all the wrong reasons. Mukomana taimuziva achinamata muKFC patiko zvino haachaziva kwaakabva nemudzimai wake vachitengesa mafureziti mustreet akutora mari achinodya namasasko apedza ipapo orova mukadzi ndokumupa siki yeblue imika zvokuti unoona nhengo dzako dzachinja makala ukuwo vamwene instead yekuti vatsiure vana vanooneka vachitora side remwanakomana. Taifunga kuti majokes but takatozoona kuti aiwa amai iri kutotuka nenyaya dzemukati mebhurugwa vachikanda mashoko akadaro pasocial media ndopaunoona kuti kuita muroora wepamba pakadai zvakaoma. But anyway, value yemudzimai wacho aizoinzwisisa seiko ari iye wekuita mudeme kuroorerwa nechaunga imikani zvakaoma. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Muchidzinzwa dzichitrenda mumastreets umu. But tangotirega tite way in on what is happening. Tambotiregai vambopedza kurira mumastreets tozotaura navo tata kabatwa ka nedzungu retimu chideme izvo zvitobatwa zvenewe kwa Nyamanhindi ava takaona vati road to 2 million tikati you want to trend tikutrendese mupine mu 2 million avereka timbokuregai muite moga asi zviri kuratidza kuti the numbers are dropping as people are saying mukomana ari kubata mudzimai nenzira isiri right. So nyaya yacho yakatanga sei 5 days ago Royal Mint akaposta akati iye Gilbert Nyamanhindi ndanzwa kuti uri kurova mudzimai. Let's hope it is not true because kana zvakadaro ndiri kuuya ndokutora ndoenda nekumatrix ndonokudzidzisa discipline aubati mudzimai uchimurova nenzira yakadaro. Gender based violence chinhu chakaipa zvachose. Please make sure kuti munogadzirisana. Gilbert Nyamanhindi akaresponda akati iye regai kukudza mabrand enyu muchishandisa zita rangu, please keep me out of your mouth. Siyana inini why muchispreada manyepo akadaro pasina nguva mwana akazotomwa chigubhu cheblack label nyaya dzichibva dzatanga kubuda. Gilbert akazobvuma akati iye airova mudzimai wake nekuti anehuchapa hagoni kugeza hatsvairi mumba hasi type yake according to zvaakurarama achiita nhasi. Asi mukomana anokangamwa kuti zuro ndizuro pavaise vane tsikidzi kumba kwavo uko Joy aidova type yake nekuti hapana paikwanisa chero kunyenga cherubete zvaro remuSouth Africa iko zvino nekuti akurira akugona kudanana mazuru nekuti anomanya nechimota chaakatenga aine mudzimai achazivi kuti kwavari kubva ndekupi. Ketina kaitoita live akati naiwe Gilbert wakanganwa here kuti maviews ako akabvira pakuti vanhu vairesonata better naJoy not with you. Vaitoona kuti mwana uyu is struggling anomuisa ane chimwana chidiki but we loved your brand just because of the wife. But kana makusiyana makutokanganisa brand we are better stand with MaiNyathi nekuti ndiye munhu ari padisadvantage. Kanganiko kakataurwa nana Ketina nevamwe vakawanda kuti MaiNyathi musanyanyise kurelaxa muchipusha page remukomana nekuti one day munosiwa navana makanyinama ukuwo Joy wacho chibereko chake chiri fertile kungodai waya yapinda zveimwe mimba kudai waya. Manetizens ari worried kuti ko Joy chii chiri kuitika. Takamuwana ina keki ndokuzobata mimba yaChristian iko zvino zvakare ane imwe mimba zvino kana vatanga kunetsana at this age ka hazvizobudi zvakanaka. Iyo nyaya yekuzoti musikana akapiwa siki uko ane mimba ati munoona kuti pamondo pakuzozvara vana vasina kuti tsvikiti nenyaya yekuti munenge muchiintrodusa zvirwere zvakasiyana siyana. Joy yakaburitsa maaudios aitaura na someone in confidence achimudza kuti chii chiri kuitika. Pakambobuda nyaya yekuti Gilbert wakabatwa kulodge ikaburitswa nana Ketina nyaya yacho it was watered down kukanzi vanhu vane jealousy vachibva vabuda ivo MaiNyathi vakuti no weapon formed against us shall prosper. Vanhu vakatoona kuti habatsiriki uyu. Vana Ketina they were dismissed kuti muri bitterness hamuzivi nyaya dziri kuitika mumastreets only to realize iko zvino pakuburitswa maaudio aya kuti Joy akatobata nyaya ichitori yechokwadi uye aiva mushona ndokuzodanana nemuzuru uyu masiki eblue ndokutanga kupinda mumusha. Konaiwe unogodya nemastranger seiko zvinonzi chawaona idya nehama soro wekudo chashinokoro ndichaziva here tsumo dzacho asi munozivisa Hanzi idya nehama dzako wekushe une hanganwa asi iwe ndo paunoda kubata namasasko nhasi uno namasasko vaikusema uri mumukuku ndiani aitarisa direction yaGilbert
asi vakazvitaura vanashadhaya vakati mukomana wamuri kupa zvese uyu uchatinetsa. Vhanyu yemudzimai waari kupuwa achichatisiwa achisvitswa mumaoko namukoma Bhanabhasi uchatinetsa mukomana uyu. Hezvino nhasi tiri pano. Panoitika nyaya dzakadai, you expect kuti ma-in-laws anopindirawo vachitsiurawo mwana wavo, but kwarusape kwakarwiwa mushopo. Vamwe manetizens aitovepo musi iwoyo vakazvionera Joyi achirembedzwa. Vamwene vaivepo vachitozvimwira Fanta Grape vakaignora musikana achivhuruvhaiwa mberi kwevanhu. Iri nyaya yechenji. Kwe Joyi hanawo marights here pashopu iyi, chero akakanganisa chenji zvine basa riko. She's giving back to the community ka. Asi mai vacho ining'anya chaiwo nekuti vanoziva vari kuti paitambura vana ava mumukuku mai vaigara pamain house yese mahouse iyoyo, vana vachiseva nemapete mai varipo nekuti vaisada Joyi. Then all of a sudden zvinhu pazvakasumuka, vana vakamoviwa this and that, mai vakazotanga kuda kuita appear more in the life of these children. Pasi pavaita content vaita unge nherera vachigara mumukuku vachitambura paya. The mother never showed face, she only showed her face zvinhu zvakufamba zvakanaka. And all this while the mother was in South Africa. Ndo zvakazotsamwisa manetizens kuti nhai amai kuvana vaitambura muripo zvaifamba sei. Alright, toti they made a decision to marry young makatsamwa. Kode maingoshowa kafesi kumukuku ikoko. Iko zvino vaamurugare vaamuvhu makwanisawo chero kuenda kumusha murume wenyu chaiye makatosiya one. Ndozviri kutogwa nemanetizens vedu. Please don't shoot the messenger. Inini ndiri kungorelaya the information. Nyaya yakarohwegwa Joyi according to Gilbert Nyamanhindi paakaita live yake kuri kunzikana anehuchapa, hatsairi mumba, ane hutsvina, hagoni kugeza, hagoni kubika. Asi taingoona 6 gun recipe kuna Joyi achibika kuchinzi ndinoda mukadzi wangu chino. Vazoenda kakumazuru kune gaina gad. Bamunini munoitengeswa 18,000 rand Gilbert anobuda nayo mumba hadzoki kusvika mari iyo yapera. Odzoka zvakare ubata imwe 12,000 obuda. Ndo mashoko aJoyi aya guys. Iyo ungovana paakaita live ari kwawe chijanduka uko akataura akati inini handingambogarire zvinhu zvisina matoro, ndinozvibudira kana ndichiwana opportunity yacho. Hanzi kana uchida kuona matrue colors emunhu mupe mari. Nyathi munhu akakura asinganyatsowana, so paakaita mari pride overtook him. He became a narcissist. Akuona kuti Joyi haisi type yake. Vana dzidzai papa, marriage is a lifetime commitment. Hapana chekumhanyira. Vana ava vakaroorana vari vana vadiki vasina kumboona nyika, havana kutamba ujaya neumhandara. Now Nyathi akuona kuti heya kunze uko kune vanogeza vakatsvukira. Nyathi dzidzawo pa the likes of vana mutarisi Taiti Bhanabhasi, vanadzo mari dzinotora nemumvuri, asi vane vakadzi vavo vakatambura navo. Ivo wakoshei, cheuka kwawabva usarasa chiri muruoko nekuda kuombera. Maruva enyika haperi, chinopera ndiwe. Mukadzi ngaawanewo nguva yekuita mix and mingle nevamwe vana Kimu, vana Kiki vezera rake, achidzidzawo from them. Ziva background yemukadzi wako. This life is new to ye. Ngaendewo kuchechi achinosanganawo nemadzimai echikuru vachimuvakawo. We learn every day. No one is perfect. But kana uchida ruva rako nechaiti Gilbert Nyamanhindi. Nyaya yekuti unozoti ndawana wamwe anogeza. Nguva yese yamaingonhuhwira nahapwa. Hapwa dzainhuhwa muchimba chemukuku chiya. Musikana wayo aingoshingirira wani. All of a sudden wewe nekuti wabvumwa nemvura watodini. Joyi hasi chapa aingotsvaira wani muchimba chemukuku chiya tichingoona muchitsvairwa zvakanaka. And remember achingotanga chilife chemari akabva tobata mimba. She's trying to be a mother, to be a wife, kutravel in and out of the country, kuita content kudi. She was even drowning and murume aidya ega mari. Iye aitaura kuti ndikapuwa 1000 chaiyo rinenge riri shiva. Mukomana achibuda nema 18 ma20 achinodya out there. Saka mvura yekunzi kwaye haisi kuwira, munhu haasi kugeza, haasi kuchena, aigochena neiko mukomana ariye akabata begi. Nyathi asiri here aibatsira mudzimai wake with chores vachiri mumukuku. What changed naiwe Nyathi? Unopisa hasha. So all that was pretense. Ini ndakazviona nekusabata kwaunoita vana. Joyi ndiye anenge achingombeya akabata vana. Nezuro muri pachibhorani ainge akabereka vana. Apa akazvitakura. Iwe uripo uchiti you love her. Love inosiya mudzimai achiremerwa nekuwandirwa nebasa. Iwe uchingombeya nekamera.
unosvota MaiNyathi wewe. I am so disappointed. So vanhu vakawanda they are disappointed nehunhu hwaNyathi hwaari kuita hwekurega mudzimai achitambura oga. Apedza ipapapo instead kuti you stand with your wife maenda kuma-in-laws unomusiya achirumwa namagarwe iwo wakagara kuma-in-laws kwamakukwanisawo kukwira bhazi muchienda kuZimbabwe maisiworera kuzvimba zvekumpumalanga uko muchikono kana kuenda kuZimbabwe. All of a sudden ndo vanyanyisa kukosha kudarika mudzimai wawaiva naye munhamo chiko naimi. Apa manetizens akazoziva kuti amai vaGilbert vari involved mukunyengerana nemwana wavo uye havasi kugona kumutsiura. Zimbabwe ikati bodo tinokugarirai. Amai vakaudzwa dzikazara, vakaudzwa zvachose. Ivo ndokubva vati aiwa handitukwi handitukirwi mwana wangu. Vakamaburutsa mashoko ezvemukati zvine mashepo akadini nezvimwe zvinobuda hwenye hatigoni kana kuzvitaura pano zvinotaurwa namai veduweka. Hazvidaro uko Gilbert wangomuka akanyora kuti veduwe please leave my mother out of this matter. My mother does not know anything about what happened. She does not take our money. The same amount of money we gave to MaiNyathi's parents is the same amount we give to my mom. So where are all these stories coming from? If you have a problem, you are allowed to come to me, not my mother. Please leave my mother alone. So once again, leave my mother out of this. You know, moms vangu munhu agara anozvirwarirawo neBP. Last week takatobva navo kuchipatara BP yavo iri pa 186. So how does she feel if vachinzwa vachitukwa pasina zvavanoziva? Just attack me. Mongosiya avo wasina zvavanoziva. Amai vanogoregwa sei varivo vari kukonzeresa hoho iyi kana dei vaida kuregwa? Dei vakangoti ipapo paichine vanhu mushopu dei vakangokutsiura kuti Gilbert rekakudaro mudzimai wako zvakangopera. But nyaya yekuti vaitozvimwira Fanta Grape vachitoratidza kuti mari vari kutoda vachisungirira muchisumbu chavo muZambia. Manetizens are kuti your mother deserves everything that is coming to her because she has decided to become a content creator. Mazuva maishupika vaisabuda pakamera vaitomeka sure kuti she does not show her face. She did not want to be associated with a suffering brand. All of a sudden now my big brand mai vako vakumanya vakuungana kushopu. Iwe kaiwe usade kuita ngori kuitira Joy favor. Joy ndiye muridzi we-content. Ndiye atakavinga pano ende isusu hatisi kuzombovarega amai vako kusvikira vazvibvisa panzvimbo vasingafaniri kuva. My brother, my homeboy ndevamwe vari kutaura. I really think you need to reflect on yourself and your family outside social media. Please mind the words you release, especially here on social media, because people won't forget. Never burn bridges with people who believed in you from day one. Social media munebasa nayo yenyu akoma because it changes your life completely. People make mistakes, but what is important is they do not repeat the same mistakes again. Zimbabwe loves you and your family. Prioritize your family, especially your dear, loving, humble, loyal, submissive, and never take her for granted. The prayers she does in a secret place carries you. Please don't convert her good prayers into bad ones. Cherish her daily like it's your first time to see her, and you will forever be blessed. Remember when things were bad, you were jobless, you couldn't feed her properly, you probably didn't have nothing to show for yourself, but she was with you and believed in you. Stay humble, respect and love your wife, and be forever happy. Ngoma rakataura zvakare akati kune vaya vasingade kumufollowa munogona kuenda kunozviuraya. Iye hasi kuzombofila sorry, hasi kuzomboda kutsvaka ruregerero. Ari kuti iye he does not need the Zimbabweans. Pane vamwe vakambotaura that dangerous statement mazuva iwayo mari yerenti yakaramba kana kutobatana. Ndo mashoko ari kubva kuna vaNyamanhindi vari kuti vanoda MaiNyathi necontent yavo. Endai kupeji raMaiNyathi munovasapota ikokoko. Musaramba muchimuitira noise papeji rake. Pemilicious aguta manje haachazivi kuti akabva kundopema. Imi kandi zvacho zvakaoma. Tiramba chingokupai nyaya dzenyu. Please don't forget to like and subscribe. Kuna vanofarira manovels ngati manye the novel narrative. Thank you guys so much for watching.